wake aimushungurudza ndochokwadi ichocho hachisi chokwadi chekuti hanzinonyepa zvokuti nyangwe mukadedza mahundi chaiwo kumaunganidza kudai vanotouya. Mukadzi wake aimushungurudza mukadzi wacho aitombouya panapa vachiratidza kuti vari kunetsana zvisingaite tichizviona nemesota vanenge vane kakushunguridzana kwavaita mukati memba yavo. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Makadi muri yeZimbabwe nhasi tiri kuno kuNorton kuMarsh West uko kune chiitiko chaitika zvakare mukati menzvimbo yeNorton. Hanzi kune mukomana wechidiki kunzvimbo inonzi Johannesburg uyo akawanikwa akazvisungirira. Tazama kutaura nehama, hapana kana atipa kuti chii chakanyatsoitika, asi tiri kungozikama kuti mukomana akazvisungirira akabva adzama. Isati kudai. Thank you. Nokuti hatina chatinoona chatinaye bhosi isusu kuti tine pana neumbongwa chino media yatidesi. Tadzoka zvakare tiri pabasa panoshanda mukomana, paishandira mukomana. Ngatisanganei nevaakashanda navo, avo vane zvavari kuti vane zvavari kuziva zvaitika mukati mekurarama kwemufi uyo anonzi Edwin kana kuti Chitova uyo akasvika pakudzama nekuzviuraya. Ngatisanganei navo. Makadiko baba? Tiripo makasimba. Ndadzwa kuti ipo pano patiri ndo table yemushakabvu yatiri pairi. Kone matambudziko kare. Ne matambudziko chokwadi. Mungatitsanangurirawo kuti chii chakaitika pamushakabvu? Pamushakabvu ndingati handinyasozivi, but ndaiva ndiri kuno kubasa. Ndakazoudzwa ndichitobva kwandaibva kuti ndo zvaitika. Shamwari yangu inoshanda nayo kunzi azvisungirira. Saka ndakatodza shamwari yedu ipi yacho zvikanzi Chitova. Ndikati Chitova ndakange ndichiona mari mwezuro ndichitobva kunoiswa. Ndakatomboenda patebho pake apa tichitaura nyaya yemari tichida kuti andise nemagetsi ekumba bhozi anga apera. Ndikati Chitova akanga aripo mari mwezuro, ende zveshuwa nezuro achona haana kuuya. Patebho pakatoswera pasitori namunhu. Saka ndozvinhu zvakatoziva kuti tozofunga kuti zveshuwa nekubasa kwacho kuti haana kuti asi haana kusvika. Saka accordingly nekuzoonawo mamwe matambudziko anga ari kuita nemukadzi. Mukadzi wake aimushungurudza. Ndochokwadi. Ichocho hachisi chokwadi chekuti hanzinonyepa zvokuti nyangwe mukadedza mahundi chaiwo kumaunganidza kudai vanotouya. Mukadzi wake aimushungurudza. Aimushungurudza sei? Wozi mukadzi waChitova zvaaita, ndingati pakutanga mukadzi waChitova pakutanga vachinotanga kugara vese. Mukadzi waChitova akaba mari yese yemurume. Ndobva aenda akabva asiya murume. Ndobva anogara kwakuzodzokera Chitova manje ane nhumbi yakadai so yatokura. Azokera nhumbi yakura pasina nguva mimba yaya yakabva yabarwa kudaro vakabva vatanga kunetsana futi. Vanetsana futi ndobva varambana. Mukadzi ndobva adzokera kumba kwavo. Adzokera kumba kwavo kudaro mukadzi akanga akuita bhizinesi raaiita rekutengesa zvimaswitsi, zvimaperfumes and so forth. Achitengesa zvimaswitsi, zvimaperfumes and so forth zvinhu zvazvi. Aiti kana akauya patebho, murume aiva netebho yake iyoyi yaitengeswa fodya. Fodya dzaiiswa pamusoro petebho kudai so achitengesa pamusika. Aigona kusvika achipopota. Osvika achipopota odeura fodya dziya dzemurume dziya achikanda pasi. Achiti hey, bva panapa chengeta mwana wako otombeta ungaroda kutorora mwana mucheche. Kumusiyira mwana mucheche.
achishungurudza murume mukadzi aishungurudza iye. Rimwe ndobva zvadaro izvozvozvo. Saka ndikati kumba kwavo ukoko panguva yacho yanga achitengesa achitenderera nezvinhu iyoyo, kumba kwavo ukoko vanga vasiri kugarisana zvakanaka nemurume nenyaya yebopoto raanga achiita. Saka pasina nguva vakatomboita sekuti tauriranei, ndobva vaita sevanhu vadzokerana. Vabva vadzokerana kudaro ikoko, mumwe akazonononga chidhina, ndobva anotema akanononga chidhina kwakutema murume. Mhanza yakaita unge ichatotsemuka, hapana munhu asina kuzviona. Mhanza yakaita unge ichatsemuka yemurume. Ndobva anoiswa plasta mabhandeji apa paropa raingochururuka riri mubhandeji. Zvinhu zvaitwa nemukadzi izvi. Zvadaro izvozvo vakabva mukoma wachona anenge anga asiri kunyatsowirirana here nemukadzi uyu kugarisana naye pamba pamwe chete, nenyaya yekuti unhu hwemukadzi hwaita kunge kushungurudza every time munin'ina wake. Then vakabva vazoita sekuti vaseparata futi mumashure mekunge vambotemana nechidhina, ndobva vaseparatana futi. Vaseparata kudaro, mukadzi akabva aenda kwakunotanga kutengesa marashenzi masoseji aya nechibhaketi achitendera. Pasina nguva mukadzi akanga ane mimba. I don't know kuti ndiye mumaraunds here kana handikwanisi kutaura. Handizoziva kuti zvaitika sei kana kuti pasina nguva mimba yabata. Nhumbu pano neguko inenge yakumulaini months 7 months. Abva adzokera kumurume zvikanzi chichengeta futi mwana upi uyu plus uyu wakutanga uyu. Nhumbu yakabva isina kukura pamba, asi yakadzoka yakura pamba. Ndobva mwana azvarwa, ndobva ambota sekuti garisani ari mucheche, ndobva arambana mwana achingori mucheche achiri kumusana, ndobva aenda. Iyi yechipiri futi yadzoka pamusha, yabva isina kuoneka, yadzoka pamusha yaane 7 months chichengeta futi. Saka handisi kutaura kuti ndiri kuti hanzi vana vasi vake mukadaro pavapa, asi ndiri kungoti maitiro ake mukadzi wachona ndiri kunyepa. Pakubirwa mari iyi yekupedzisira yazokonzeresa yakabirwa kuti iyi handizivi, iyi hangu handizivi kuti yakabiwa sei. But vamwe vanongotaura anga akadhakwa aenda kwenenga aidi I don't know. Asi izvi zveunhu hwemukadzi izvi sometimes bosi vamwe totobirwawo mari. But hapana the moment yekuti ungatosvika pasituation yekuti zvandabirwa $500 rikandizviuraya. Mamwe masituations akairarama ari aikonzereswa nemukadzi aitogona kutosvika pakuti aigona kutozviuraya nyangwe asina kubirwa mari yake. Nekuti mashungurudzirwo aitwa pano pamusika apa kana nyangwe anhu ese anopupura. Saka imwe sematsaurira makaiteiwo kumubatsira nguva yaishungurudzwa nemukadzi. Takambotiraya kuda kuti tiavoide mukadzi wacho aigona kuti nogoeria aitwa chiyadzwa chaitwa chiyadzwa. Ndiri kunyepa ndikaona mukadzi akadaro kana kunorandi ndogara ndisina mukadzi. Ndikati ndo zvandataura handizvo ini hangu zvokuti mari yake akazobiwa sei chichi apa kana uzofota handizoziva, asi mukadzi raiva dambudziko. Mukadzi wake raiva dambudziko sometimes pamwe ndo zvakakonzeresa chaizvo. Wozi mukadzi wakewo nemafunga mumaraini ari kunzonzi here akanga abva kutuka murume anziwa uchisina mari wamukadzi chigara pano chisuka mapurezi. Indi ndoshanda because ye mukadzi wacho anga akushanda umo mujira umo panotengeswa chikafu chehuku. Saka iye ndiye anganga kuenda kubasa, murume achakwanisa kuenda kubasa mari abirwa. Saka anenge angazoudzawo mashoko akadzika kuudza murume akati zvino ini ndochita mukadzi pano pamusha here. Pamwe afunga kuti ndapererwa ndoraramire. I think kuti ndodzimwe pfungwa dzakanyanyopinda mari. Saka mukadzi ini nangu ndikori nyaya yangu chaya haisi nyaya yezvizhinji iri panyaya yemukadzi. Apa mukadzi panga pakaoma. Isusu takatozviona dzimba idzi vanhu vanorovana asi havarovani pamusika papublic. Ukaona mukadzi akuya pamusika achiputura fodya nezvinhu zvinokutengera hupu kumbaka
ziva kuti mukadzi iye achiuya pamberi pevanhu asingakwanisi kukudedza muchitaurana pasaiti zakuti uri padambudziko risingaiti, munhu wemurume wese haadiba zvokushaudzwa pamberi pevamwe varume vanoshanda navo. Hakuna murume anoaccepta zvinhu zvakadaro. Tiripo tine uromboka nechiitiko chamasangana nacho ichi pabasa. Chiitiko chakaoma ende chiri kutirwadza because mukomana uyu taishandidzana naye zvakanaka chaizvo. Aimboratidzira here kuti ane matambudziko aanosangana nawo muupenyu? Matambudziko airatidzira because sometimes mukadzi wacho aitombouya panapa vachiratidza kunge vari kunetsana zvisingaite, tichizvionawo nemesota vanenge vane kakushunguridzana kavaita mukati memba yavo. Chii chaitika? Aiita sei mukadzi? Mukadzi uyu aingouya wotanga kungotukana nemurume. Zvakawanda zvaingoitika panapa zvataingoonawo zvaiitika zvekuratidza kuti mumba umu mune kakushunguridzana kavari kuita vari mukati memba. Saka munongozivawo varume vane kamwe kaikaika kusada kuburitsidza nyaya dzavo muvanhu, zvekuti varume vane kamwe kakuchengetedza nyaya. I think munhu yaanenge gona kunge aine problem yakaita kuti yaasina kukwanisa kusheya kuti akwanise kubatsirana nevamwe vake, ndo zvakazokonzera kuti asvike panguva yekuti agone kuzviuraya. Ini ndinoona sekuti tikakwanisa kuudza, ukaonawo wekuudza dambudziko rako zvinoita kuti upihwewo maideas anogona kukubatsira. Saka ini ndinongoti kuvanhu vevarume dai vagonawo kuti vakasangana nedambudziko vanofanira kusheya kuti vakwanisewo kukanselwa nekubatsirwa nevamwe, nditi kuti vasazosvike panguva yakafanana nayo yasangana nemumwe wedu nhasi. Tinoramba tichingoti nematambudziko. Ndinoti nematambudziko kamakarasikirwa nomwe wenyu wamaishanda naye panapa? Tarasikirwa zvokurwadziwa. Mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe chiitiko chaitika pano kuti mune zviratidziro here zvamaiona vamwe vati vaiona achishungurudza? Iye anga ari munhu akaita sei? Munhu waikurukura here kana kuti munhu aingonyarara hake nematambudziko ake? Munhu ainyarara, anga asina yeye nevanhu, anga asina. Chaigona kungogara panzvimbo pake achishanda nekuzvimwira doro rake. Zvevanhu vanotonetsana futi anga asingatoda, aitonyaradza noizi. Asi ndaingoona noizi ndofunga dambudziko ranga ari kumba kwake nemukadzi wacho ukave nedambudziko. Asi kuti iye akwanise kusheya, hapana paaitaura zvekumba kwake. Uye yekubirwa mari yatangotanza akabirwa mari makamboinzwa? Iyo ndakamboinzwawo, manzwira ndakangoitawo kuti kuri kunzi pane paakamboenda kunhoo here, ndofunga pane mwedzi miviri zvaitika kana mitatu vachinodhakwa. Saka boys dzakazobva nadzo ipapo dzasvika paJisaya Ujapa dzikamurova. Hanzi dzaidziri kuma9 remanzwira atozviita. Iye anonzi akazopepuka zvekuma3 ndonguva dzakazosvika kumba. Kuroti iwe pawakatomurova akafunga kuti adi hafu. Saka pamwe semunhu anga asingasheyewo matambudziko iye akaramba achingomudya kusvika azviunganidza zvose zvaadai, kusvika azongoona kuti bheta ndidi. Ndomaonero atinoitawo semunhu anga asingasheyi. Ini ndaona makasunga dhuku kuratidza kuti muri munhu wekukereka anoita zvekunamata. Munoda kudzidzisei kuna ana mai benyu vari kushungurudza varume mukati medzimba umu? Kudzidzisawo yamuinaye semunhu anonamata ane unyoro hwandaona kudai. Chandingadzidzisa hangu vana mai vari mudzimba ndechekuti kunetsana hakuna zvakunobatsira. Asi kana murume anetsa, kana riri dambudziko, pfugama nemabvi unamati, ukumbire dambudziko. Mwari chai anokunzwa. Zvinhu zvese udza Mwari pane kuti ngatinetsane momisidzana. Kana kutogara pasi chai mune zvakanaka. Kana ari murume akanganisa, hasha dzapera kugara pasi nemurume wako motaurirana mune zvakanaka. Zvandingada hangu kudzidzisa vari mudzimba. Tatenda mama. Ita basi. Baba. Hello, munofara here? Tinofara. Moshe. Tinoti nematambudziko amadyira avo vamaishanda nawo? Aiwa, aoneka. Yes. Mungatitsanangurira kuti madyira vanga vari munhu akaita sei pamaishanda nawo? Madyira was a good person, very, very good person.
mune ruzivo here kuti chii chakaitika kana kuti vaimboratidza kuti chii chakonzera kuti vazosvika pakuzvisungirira? But one thing madyira semunhu aitaura zviri slow. Vamadyira vakashaya mbonotaura nawo nyaya dzavo. Ko zvino vanhu vakataura nawo nyaya maybe vanhu vanongokutinga ateerera ongoti but asina kunzwa. Saka madyira munhu akashaya munhu wekushaya naye. Because madyira like vari kunzi vakabirwa mari vaenda kubhawa. That was the case. Zvakatika panani pavari. So madyira munhu akashaya counseling. The one thing ndo zvakatika panani pana madyira. Zvikatora that decision akatora because munhu aista pakutaura kwake. Yes. Munoda kudzidzisewo kumhuri yeZimbabwe vari kusangana nezviitiko zvakaita zvakasvitsawo madyira kuti vasvike pakutora upenyu hwavo. Round with thinking munhu akasangana nedambudziko, learn to share. Enda pavanhu, taura nyaya dzako because munhu wese ane matambudziko ana matambudziko ako, taura nyaya dzako then unzwa kuti vamwe vanotochi pamusoro penyaya dzako because munhu wese ane dambudziko rake rinori muupenyu hwake. Saka madyira akashaya sharing ndo zvakamukwadza. Maybe aishare but nokuti munhu aitora achinonoka ndo exactly. Saka think vanhu ngavashare matambudziko avanenge vasangana nawo because stress inolead to depression. Saka think munhu anga depressed because akashaya munhu kushare naye nyaya dzake. Exactly. Andira avatotena mama umaita basa mama. Thank you so much. Here muri yeZimbabwe kuti chii chakanyatsotora nzvimbo kana kuti chii chaiitika nguva yamaishanda mesi? Chakazonyatsoitika tinonyatsoziva but pane pamashandiro aita panapa taishanda naye zvakanaka. Singaziviwo kuti munhu pamwe anenge aine maproblems ake muinhouse but zvimwewo tingangotiwo hameno kumba kwangu kune kuchinetsawo but vari pano pabasa taitotandara nazvo. Komakuhwa ari kuti kudiwo makwaikwai ari kuti kudiwo panyaya iyi hamunowo chamati manzwa chemakwaikwai? Mati makwaikwai tingaakwanise satina makwaikwai zvaito vanenge vakatomboenda mumba kwacho ndo vanenge vakatonge vachitotaurawo vanhu vekumarani kwacho vakambomuonawo makuseni achitonocherawo mvura achiita sese zvekuma9 sizonzi akazowanikwa zvake kuma5 nofunga ndo panenge kuno kwazo news dzakazosvikawo kuno kuma889 ndo hatikati zvatikanzwawo pamaringe nemukomana. Mari yacho ari kunzi akabirwa kupi uye vemari? Zviri zvemari hatinganyatsozive kuti ari kunzi akabirwa here kana kuti nokuti musi weday before akatombouya panapa akatopinda makatenga koti rake akabuda sikazoziva kuti akazoenda kubhawa here kana kuti akazoita sei. Zvakangopedzisira kumuonawo pana akatoenda akabasa pake akanogara akatanga kuzvimira koti rake. Ndina Boston pano vane bandiko rake ravari kuda kutsanangura pamusoro pechiitiko chemufeki. Boston makadii? Ndinofara makadiko ambuya. Ndinofara zvangu. Mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe upenyu hwamakave nawo naEdwin Madyira uyu nechiitiko chiri pano chokusvika pakudzama kwake? Alright, Edwin angari shamwari yakanaka. Agona kana munhu ane daka naye tinotomufarira tese zvekutoti nhasi chaika ngadai totopinda futi naye mukati. Zimbabwe ukawana chakuwana tsvaga waunotaura naye wosheya wotaura kuti ini ndasangana nedzidzo rakati. Pakupakura zviri mukati mehana yako unotapudza zviri mukati mauri. Hama dzinodikana vanhu vari kufamba vakatakura mutoro. Nyaya yandanzwa pano inorwadza. Madzimai muri kuzvifambisa sei? Vana baba havagone kutakura mitoro, vana baba havadi kunyadziswa, vana baba havadi kushungurudzwa. Onai baba vari pano hanzi Madyira, ndarwadziwa zvisingamboiti. Madyira mutupo unondibata mani. Hanzi Madyira vakasvika pakuzviuraya nenyaya yestress. Hanzi vaive munhu aida kuwadzana nevamwe. Hama dzinodikanwa, ngatidzei nyaya yaMadyira iyi, ngatidzidzei kuti tikawana chatibata ngatisheye. Ndatenda mhuri yeZimbabwe.